wise men guys my wise men batadza kuinterpreta then that king manje iye manje no there was pane mwe munhu aisave a king abati kune mwe munhu ari makaisa kuma-cells and ndiye munhu anokwanisa kuinterpreta that then Joseph Vadezi vanzi zvinorevei vataura there's going to be 10 years of good chikafu everything happens to go but after those 10 years there's going to be another 10 years of famine. So you have to prepare my bands ekuita sei ekuitira kuti panouya nzara then that Joseph anditanga atengeswa chine mabrothers ake saka Joseph vaitwa in charge manje iwewe ndowa in charge ndowa kutona make sure kuti iwewe ndochaona mabhanzi agadzirwa enge chikafu chichastokwa. That's why our my brothers are Joseph manje vakazenge vakuenda manje kuEgypt manje vakunotsvaga chikafu manje vanosangana nebrother yavo irichi saka brother yavo yaunoti avanhu vanomambo vaivaitire treative vaisirwa cup golden cup muchisaga nechibado saka vakutoenda vaona vanzi aiyo imimi guys mimichi pane chinhu chamamba vasiketwa kuonekwa muchisaga chabenjamin yanga asara ari last born saka uyu hapana kwaari kuenda because abachi saka iwe kuti vachidzokera manje kuna mudhara wavo manje vachinomudza Jacob uchichaona Benjamin asara hanzi akaaba yanga isingaite kanzi aoreta kumira zvikanzi aiye muchienda muendisa chikafu mudzoka muchiita sei muchimutora saka time yavo vakazodzoka that's when Joseph paakazotanga kuzodisclose kuti aiyo inini ndini Joseph makaita sei wamakatengesa ndinda in charge chene munodidza baba vangu nemhuri yangu. That's how the children of Israel were colonized or were enslaved you what did she wear? I wanted to know kuti pane munhu akaita dream anditi effect aka professor anditi dream yakanzi king akazi imhosva zvakataura anenge akataura kuti king haasi kuzoramba chiri inei king pakarota hope dzekudonha kwechiendarota hope padonha no ndo pakataura kuti king mambo wenyu uchapera muchafanana nemhuka apo ndikandikuda ipapo uchafanana nemhuka uchadya nemhuka musango king vakamera nhingi makushe Nebuchadnezzar. Unokenda paakatangira there was a writing on the wall nechigumwe chakangoita sei chakangonyorwa kuti many taken puzzle hanzi chikainterpretwa zvichinzi your kingdom is going to be divided into 3 or something. I'm not apa papashedzwa wise men akawanda but wise men akashedzwa na king wacho Nebuchadnezzar achida interpretation. It was called the writing on the wall. Pana kutorwa kujera ndita kinza Joseph was Joseph aidokangiswa nechimoko chaking saka majera agarari varamba wana zvakazakaidondirepa kuona manje zekudenga kune vanhu saka bhaiswa uchi pane Nebuchadnezzar ndana Nehemiah anenge atotorwawo from other cities kune munhu anoziva anobatsira vanhu obvanzi shades but zvaitaurwa manje zvaitaura iyeka zvaicriticizewa nevanhu zvaitaurwa nani Nehemiah Jeremiah tinoziva bhaibheri ainzi ida musoro waJohani Mubhabhatisi aida kuti musoro wacho chekwa musoro aiyo uyikoka mwana wamambo mamba womukadzi aiyo mwana womukadzi womukoma waHerodhi kunzo Herodhi mumwe wacho the brother akauraya brother wake vatora chimoko akugara nechimoko akusitana nechimoko
John the Baptist vashizera zvikanzi zvaurikuita hasibo hazidiwe naMwari. Should not love your brother's wife. Saka after that manje akapiwa opportunity pakaitwa banquet or something. Kamsikana ngamwana kemukadzi anga atorwa akunzi ndiye queen. Kani vakadensa pamba ine maguest vapromises zvikanzi iwoga whatever you wadensa so well even after my kingdom I can give you. Zvaurikuda zvese taura ndokuiti even up to half my kingdom. Vaenda una momu zvacho vabvunza zvikanzi saka ungade chii vangoshedza zvikanzi aikuda musoro waJohn the Baptist. Akatikwa Yo dream yako hiyo yangoitaura ngereni. It was King Nebuchadnezzar's dream. I don't know kuti ndiye akarota here handiti, but akarota chiidol handiti chine gold musoro, silver, chiita sei kusvika neclay foot handiti. Mira, iwo hameki wati chiroto chichi. ndati chiroto ichi chairo panopwanyika chiidol chacho ndokupararira kwakabva kwaita nekusiyana kwakaita marudzi ese vanhu zvokuti vanhu vanenge vakuita zvava Because iron and clay don't mix. hazvibatani saka kukanyika kwazvakaita zvaitoseparera Iwo John wazvifunga sei zvawafunga? Ndiri munhu akaregedza zvemadrugs. Oh, it's because wakaregedza madrugs. Saka wawerenga Bible. Ndakambomira. Yo John yosanyepere vanhu. Ndakambomira. Handiri kubhema after kana weekend. Aiko wataura vanhu. Zvinhu zvalast year John. Because you have 4 days ngati wambomira ka. Last year ndiyati. last week it's a new dispensation. Zvinyowani zvizvo That's the 4 January. That's the 4 January. Wakutaura zvelast year. wozondibvunza kuna May then ndatojoina chineighborhood ndakusunga nekuda mbai. Tambozviita zvauri. Oh, manje neneka handabva ndamboregedza kuita bhema chambari. Saka I think mira kwandatoitaka ndatomira zvachose. Endeyo hauna kuregera nekungoti wangoti wakuda kumubhomisa uri kurwara. No. Hautozwa. Engowataura ndiwe neyo. Ndikati kutaura ndakagona ndaregedza. Ndakarozorwara ndatosiya kudai. Wari yato imwe ni. Pane fear kaita blast vanenge vari abroad vanogokutaura zvekuita waona kuti no iwe mufana good books. No siyana nezvakacho. Nditogara ndakatozviitwa. That's a very misguided thought. Aiwa apati injoncho kuzangu kuside kwake kani ndikona zviri right. Akangofunga ega kuti ndambomira mbali. I decide what I want. Ndega nditongoudzwa Ndambomira. ndikazenda kuti nditazvirapa zvakati makuti handinaudzwa nomunhu. Isakatozviita takatoenda kuchechi kunzwa tikatoenda. Iwo Alfonso takupa brains kufunga kuti ndaudzwa ndiri chamba uchi. Iyataura kuside kwake nezvakamboitika kwaari saka. Wataura uchirifeya kwandiri. Exactly. Because inini kana neniyo inini. Ndichoni influence iyo. Wadamurongo. Yokuti I always try by all means. Inini ka. Ndicho try ready. Class, mogo, dogo, yes. Saka what is the problem? But I can't. Why? But I'm telling you. But don't say to someone food he can't. No. Akabudirira. I'm not Vanhu vangano vakaregera fodya, vanhu vakaregera mbanzi, vakaregera doro. I'm very Chamwa. almost positive as you are. No. Akutomuudza maregerero kuti wakaregera nezvakanaka. Ndiye akutoisa answer. Aisa mareasons kapo. Aifanira kungototi hayi Uyu ani? Uyu ataura ega. Uyu ani? John akati handisi kunazonzwa mushe
saka ndakambotumira ndakamomira ambotanga ndakaregedza akazo ndakambomira reason yauyo yekuti ndazvitaura but handisikunzwa fobata habati ewiki or so nendaukuregera wakamira ndo mareasons andinawo inini. Where do you get that from? I get it from my personal life. Yekuti ndotoudzwa nemwe munhu kwasha kana kuitire boga regerei zvakati oi ndekusaidi kwako yo kusaidi kwangu. So I'm just saying kuti it can also happen to anybody else. Saka you assuming kuti ndo zvaitika ona chii. Not kuti ndizvo. Don't assume. I'm not assuming. Saka assuming. But I'm giving an example. But indakuudza zvanokuda kuti ndachada bhemachamba akuti hanzi pamwe because zvaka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 zv
Nayi. Kana wabudiriro Kana wabudiriro tinoda kugara zvanotore zvezvikezo zvichida kuti ndese nditochiregedza kwetochamba chete nazvisiri wombochinja mutambiro awa John, congratulations pakuregedza chamba chiite auite because vanhu kana even 4 days iri last year zvayo its last year kupati kwablamozo that was the last time. Yeah. on the, inini urikudaro zvako asi nini manje ndiri kuda kungonopecha newe futi kuti ndikuda kumbokupa hamukana zvemwedzi chete. Aiwa inini kwandiri sina. Varakidze kuti zviri pamubrain mako. No, zviri pamubrain mangu andichada. Chavarakidza vanobonetse wante tiri kunogwe aiwa naino masiya kuna mwari ushedzera zvibhebhera kugeta kucho masiya zvachose cha ndoita muneba udusha nyaya yakuramba utaure kweri manebhoti akusisina manebhoti akabviswa. Namba ndatiramboita kutonga kwari papa manebhoti akaatoainimbachanjaputa what is it just bachanjaputa kusupport because ndakati no to drugs patv langu vakataura tino hapana no drugs kana neni wakazvona ndakabva ndaregera big up on yourself. ava mablack vamafara kutaura kuti kana neni ndabva ndaregedza. aiwa ndakaregere akaregedza rini wapedzera undoona nezuro kandakaregera ndokutaura nezuro yatohistirisha saka zvamana kuti munhu akati anchadya sadza yakadya sadza nezuro zvikuda kuti achadya Let's go back to our dream. Nebuchadnezzar's dream. kana uchiri kutanga chinhu zabva wangoti ndakatoregedza tabomira What is the reason to because you never know what is going to happen on. Vamwe zvakushungurudza futi zvokukaka chaizvo kutoda kutodya aiwa chamba kubema chamba isi pressure ndatosiya ndichabhema kubema chamba isi pressure kutangudakisa chidiwa ndechide vatoncho iwoka vada kuzama kuda kudhonza uzoona iwo wangu ari addicted tida kudhonza kuti aita sei wati unatiedza kumudhonza kuti aita sei utoda kudhonza kuti aita sei vana havasi kuda kundisecha varikuwadziwa neuyu yake kuenderera kana kuenderera asi kuenderera kana upenyu wako tatada kupecha na kufuriwa indompa 1 month omire ndifurira mwana inapa man please 1 month but we are giving you 1 month wanzwa zvaataura uyu ari kutaura zvaari kuda iye ndoyati kuti unotaura kuti ndakambomira kutobva kuti ndakaregedza
kokana akaregedza mashoko akasimba masimba ukana ari mashoko ekuzimba nesimba radzo vakarota kavachiregedzwa zoregedza mbanje hope dzizouya masifungaze pamwe makarota atakatara varotorotu pamwe akarota achiregedza aya wakaregere ngaazvipindurire ivo musamupindurire john wakaregere here kana kuti wakambomira ndakaregedza handichabata zviro izvozvo auchabate chii mbanje chabata zviro the reasons are best known to me zviro zvakawanda handitodi chama chachida kusangodzwa kuti handichada plus handichangochida asi I remember wambotaura kuti iwo hausina kunzwa aiwa ndada kuti ndikupei reason ndikaita handichachida bosi like now handiti ndokata ndikurwara musati pechamba mamazvinzwisa saka ndikaita mwedzi ndichise ndichirwara handiti azvizvikandipeka ndikanda topfuura pandifanoita vainoona ndichimanje ndikutopfuura ipapapa unoona ndichimwa pane kurwara kakwekuti unotaura ndikurwara ndizvozvounoti kurwara kwete unotaura kuti kurwara chimwa suka inini ndikaona mbanje totogokupawo mbanje kana usingadzidi otokupa ungatoti iwausu kwete kuti unotaura ndichabhilivha nekuti ukunitaura kuti uchatombodirirwa aiwa hachamba atambire totengatambire mari totambira kuite sadza tambira mhosva aiwa hachamba ndakaregedza iwo itachamba ndaregedza varimo But that dream has got something to do with Hey, I had a dream. What dream did you have? Ndakaona stage chichidona so chito. That's why ndabvunza ameke kuti zvinorevei zvaitika mushana. Waona stage chichidona pai. Stage chani. Oh, pesha. Ndakubva ungaziva kuti ndandiri kwaifiridzi kana kumbare kana kana muri muchini. Saka ndakambona stage chichidona. Wabva muti ari kuzvilinga seni mbanje stage chichidona. Madina. Angabva kulinga seni mbanje. Stage chichidona. Ndakangosvika ndikati why ndarota stage chichidona. Wabhema mbanje. No. Ndakambofunga kuti hazvo chekuita nembanje. Azvilinga sei ba. Muzabda ndofunga kuti pamwe mbanje dzinotoone zvimwe zvinhu kana kufunga kana kuzwa zvimwe zvisipo. Okuside kwako. Kana kunzi ndonzi hallucinate. Apa une makore mangano uchiputa mbanje? Hapo manje. 10 anobvura. Nikuri. Saka zvakazotanga mai manje apo. Just for new year. That's the 4 January. For new year but kuti hari kana kusiya. That's a very good resolution. Because every year ushinde kwamberi wazi. I'm not against my resolutions, but I find kuti isusuka one case to Africa, especially with Zimbabwe. My resolutions they are not self-driven. They are things forcing matter. And what could it be? Zingavei, alright. Zingavei. There could be people like who? Who are actually viable, who can induce us to get what we really want to be having until the last alright, day. Fine. Ngatiwirirane. Tomboti ndezvemara ndi. Handizvo. Unozwa kuti? Saka ndoputa mbanje, ndoputa mbanje pamusaka pay. Why should I imprison myself to smoking? Zingaripe marini. But deep in your heart, azvina basa zvehati yangu chamai. What I want is what I want. Zvokuti hanzi ndazonzi zetora nani kana nazvina basa. What I want is kuti ndinzi achaputa mbanje. And the reason I can't see the can I listen for as long as I'm comfortable with it? I'm home and dry. that's very true. Idakuti what I want ikuti Problem is ndinofunga kuti ndindaregedza kwambanje no problem. Ayo. Manje that's a misguided thought. It's not a mistake. Tell them, John. Kufunga kuti waregedzesa. But munanga kuregedzesa chichaono. Ayo, wakoni manikidza mbanje mani.
muregedza inini ndega ndofana kufila ene madrugs pafeya chaipa haudzwe munhu kuti regera hausi une mhosva yokutokodisikasawo nyaya idzi aiwa zvatakutaura nawe manje tori kusaidi kwako taura komurewa ndo zvatakutedzwa tiri kutaura ndakabuda maomenezi saka ndoramba nhasi ndonzi hanzi wafurirwa kuti ungazonzi iwewo nhasi regedza after more than 10 years uchifuta nhasi uzonzi regedza hazvibudi patatora nyaya yeshuta handiti I was expecting kuti munhu sanditi but ndikunzwa kunge pane ndati boy but ukusaidi kune resistance uko kumateresis aiwa zona kuti manje mumwe zvimwe zvavina futi kuti upikisa kudai soka techona ngemunhu pangada toona popai kana ukada tidzwa mukani saka tichiramba tichiita sei unopiswa unombopiswa kakuti unasonikwa rutachokwa siyai zvinhu zvamudita asi kuramba tichitokunetso kudaika usakoti saka ndikuudza saka ndatiga ndikubatsirei amana peshaitoziva nazvo kune vachiri kupema ndakaita chiidol plus handichadzida utomulaini wekuti mbanje handichada saka munhu akati chuna achada momisa naro kakachana chinhu aiwa hatsinaro zvekumuti aiwa tora chete tobvunzawo rizini wai wazongoti hauchaiko paakatanga kuputa mbanje wanga uriperiwa iyo kuti paakatanga kuputa mbanje wanga uriperiwa paakatanga kuputa panje andomusatanga kuputira saka paakukutaurira ipapa paiwindawo kumuti ako paakumbotitaurira akamhenga auya zotitaurira kuti akuputa choni no inzwe munzwe nyaya iri panapa nyaya iri panapa iri very simple inini ndangomuka handizvo because pandaka I'm sure Rasta Hameki paibvunga was the first person wandaudza unyebere Hameki ngera Hameki nachaputa mbanje auya achiti ngatiputi akachekisa foni yake ngachekisa foni yake ngati Hameki chamari zvakasine mbanje ngati Hameki chamari zvisine hazvo ina ngonjeta sei yarwa doko anobere mbanje wangochimudzire kuti asazokuyedza aiwa no ndakufira kuti afanamekana wagona kudziregedza I feel like it's a milestone achievement paupenyu hwangu kuti andisiya saka ndaoti zvakadaroka I cannot keep then kana wakupema futi saka nyaya chiti tikopa kutaura nhasi panaitoitawo kuti vazhinji vaziziye exactly sanani une vanhu here unokwanisa kumenshena kuti aiwa uyo akwanise kutaurira munhu ndani taura kuti ningi naningi waiputa navo ndogona kubatsira kunongedzera wagara autozifanikoza autobhima amana uregeza ko bricks unoti chinazvo kuti muremera inonatoara ranzi ndedangobhema usiku chete pakuseaacharegedza ndedangobhema usiku masikati semunhu andakafamba naye rodhi yekubhema nditi handizokuudze zvimwe zvinokuita putofu ndokudzozokutenge chitese wake bandira sei nditokusiya zviraitere kuti mana mese mafamba mese wakuti wachimusiya wawati mwangu hazvizi izi kuudza munhu zvinhu zvaanoita everyday handiti ndisiya hausi kumuudza kunge uri kutomutaura kuti it's a must kuti siya it's an advice yauri kungomupoa cha ona ini ndasiya soisini nenyaya yekuti zvakadai zvakadai vanhu vangana simple vanhu vangana nditi nekuti vanorwara nekuti vanhu vangani tovaudzai
unokurudzira it depends kuti muri close zvakadii kuti unokwanisa here vamwe vanoshatirwa manje wakamutaurira saka kana akasunungwa kukuteerera kana uchida kurapwa unorapwa wega ada kurapwa ndase anda unorapwa plus munhu kana aenda kurapwa ungabvunze kuti afamba achivhunza vanhu sazokupa kuti uzonorapwa chii asade izvozvo ndandase ndianokuta ndanchada wekeda unyebere muri pamwe John asida kukutaurira kuti chirwere chake chii but ari kurwara izvozvo hazvine nini chingoziyai zvembanje saka ndingoti nditengera pambanje apa zvakadaro arenge ari kukawati kokana isusu varifunda kuudza chirwere chake kuti ndechii chaita kuti asvika pakuti hachada kukuta mbanje ko chikazoti afektiwo kuti aiwa uyu andinataurira Hamek wataurirwe kwakangotuzwa ndatikwa akuti chii auye achiti chii Hamek havasi vanhu ati chii atongoyamba kwake kuti ndaregera mbanje vanhu vangu ngatindazikaza ndakumbomira kati abho niyakanaka chii changa chaitika kuti akutaurire mashoko anotyisa kudaro akamuka akachacha zvinhu zvatinomboita tese saka munhu anenge achitaura ndikatega ndudzo dzisawandire bva ndokonotozowana ndotosvika ndinomutsvaka saka kana ari munhu ataura sezvozvi zvinongoziva kuti iwo wazvitora sei iwewe semumwe wako inini hazvinombondishamisa bcause ndatogara ndichivataura kuti ndidzakudiremi hapana singazivi pana asana mbudzi ndane time zvinhu zvandakangojairwa hangu zvokuti handizokurambira besi but dzimwe nguva unogona kutobhema uye alright iwewo Hamek iwewo wagamuchira zvataurwa nauyu ko uyu ari muputa mbanje ari pasaidi pako ari kunzi ngaaregerewo hanza una mari ndosaauaazema dzinomboshaika hanzi hauna mari that's why usiri kubhema mari yemudzanga wemadzono tese zinoshaika kuishaya handishai akashaya akaishaya wasatori nadzo kana aina dzazvinoti haishaika asi kana vari kuti hasha wazviona hasha dziri kubva kuti saka ndambofundira joshua uchadzikadzika here kunosvika kuregera futi uku ngati uri munzira zviri munzira ndakatanga nembanje nzochinja kutanga umboona izvi zvimanyukama kwandiri uno hazvitani kuregedzera zvinyowani mbanje ndodzo ndaiputa poko hasha dzikubva kupi John aiwa ndikuda kubhinywa nevanhu taura munhu wacho ari kukubvisa vese vari kuti vari ini ndogona kutaura emabhlango kuri kubva hasha manje osataka uchinzi muzii ukakurova zvezviya unongosina pawa siterekeregerwa wohoho yaari kuita iyoyi saka haachadzirova sezvaari kutaura kuti haana kutorova ka ane pawa uri kumuona manje ndo pari kubva hasha dzake pa ndandogoda kubvunza kuti aibeka achitaura chakaneka kushiva alright nazi ipapa kuita kaneka kushiva ruoko uchitaura nekutanga asina ubheme mukundibhinya ndozvazvinotoita bozi unenge uchirivhesa hapiti saka pane zvimwe zvinhu zvinotoitika nounototemwa kana nemusoro chero saka apa uyo ari kuita hasha manje haasi kutemwa nemusoro ari kuwanza ndiri pavhidhio musamubhinya kana ari kutaura nyaya yenhingi
zvinhu zvakatonaka kuti vachimira zvimwe zvinhu iyo pakaso unofunga sei natsuro inokombera manduku kuzombaje kana dzinokurimwa dzazemikana wakagara nemangogara uchingoti ukangopedza ichobhwadira tikapera obhwadira chimwe apobva utsingobhwadira iyo matoni acho inezvaroyo ndozvakaipa kana matoni ukatora munhu andodaro toziva kuti miti aida tomezwa kana kusaikadhiri saka Boris unoti chii nekuregedza kwaJohn Mbanje hanza nchani noshuwa akauya panapa takamutaurira izvozvo John unzwa mumwe munhu akuakuiza John gara paside paBoris apa hasha Mbona vana vandana Thomas? ndo hasha dzati Ndana Thomas wada kuna ni mavanga. boss uyu ari kuti wakubhema wega uri kudeni uri wani sei musiri kuvhuma imimi kuti hapana ari kumbozviramba sei ukovinyange tikazviramba kuti iwe mwoyo wako iwewo usingazvidi hapana zvazvinobatsira hapana angambobata mudzanga akakutonyera pamurongozi kuti hauchada hauchada ukona saka tikazviramba asazviti zvokuti tikauti ukataura tadangoti Apa tofana ngoti apa tinoita zvakanaka, waita zvakanaka. ndagona Afana kuzoramba ramba. aiwa uramba ramba Naro ndau saati wana. Awa waita zvakanaka. Ndio zvinja. Ukuita chichikawo pamwe chazongoshuka. unzo wako zviya ndati tinoziva kuti chii chaitoti aregere pamwe togona kuregerawo hai ndangona kuti hachisina dhinja Ah, waita zvakanaka. aiwa dhiri ranga riripo before ranga rakaita chaindinakira zvangu ndainzwa kunakirwa naye wainakirwa chii chaiitika pauri pawaipuka akavhaibhwo imbanje dzacho dzako mazuva dzakuita marara awandisa pakadzoka mbama kublame Nasaka chakurwa moyo uri right. kana twakachiwanza steri ndio imwe point bozi ini ndaibhema chaizvo chaizvo kwete zvekubhaizezvo ndaizobhema chaizvo chaizvo aita hai ndaibhema kuti ndipoti nguvayo izvo ndichauza kuti ndaibhema mbanje ndotochinzwa chakazara mumwiri kana kungoona ndakusatobhema takabhema 20 years dzekumberi hapana chakambochinja pamwe chakatotidzorera kumashure zvakatonyanya saka iwo John manje since usisabhemi chikurudziro chako kana kuti advice yaunopa vanhu vanobhema kuti varegerewo say no to drugs izvozvo hai ndikurudzira yangu ndeyongoti mbanje hazina dhiri kana uchida kungobhemawo hako unonongobhema hako sezvo usingarambidzwi hazvo aiwa kumbanje kutyora mutemo wemuzimbabwe muno isanlofu kubhema mbanje usati hazvichirambidzwa aiwa chakagara so panenge panangarambidzi mwere kubhema unless mapurisa ita sei
atozouya but katanga kugara so mapurisa acho kuti atombogondesa kuti kavhaibhi kako kana kachikuitira raboshirua vanokurudzire kuti vanobhema aiwa iwo toda kunzwa advice yako yototi ukutaurira munhu asiri panapo ubatsira mumwe ari kubhema kuti aregere achakunzwa uchitaura zvawakutaura ivi hai ndinongoti chamba hachisibo hachisibo chakakutadzirei watichive tinoda kuzi chakakutadzirei hachisibo chamba wani nekuti wachiregedza 4 days ako chamba wani chinodhura chinodhura pedza mari amunoziva chinodhura chamba chaukunwa cho chinoita sei ndatengerwe asi kana asi unonwa hatikukunwa mari yako wakwanisa kuzvitengerere ndikuti for status chamba handiti chinda sei chinodhura plus chinodhaka yekudhura idawataura zvekudhaka yekudhura wakabate kade chamba unogona kutenga plastic 1 redhora kana uchinasobhema sering ungazotenga rimwe maniro zvino ichi chawakabata ichi unogona kuswera uchizvitenga chemadhoradhora saka chinodhura aiwa kana chikuda kutaura kuti hatikuti tataure point yekuti chamba chinodhura zvakasiyana maputirwo echamba nemamwirwo edoro zvakasiyana doro chamba 6 o'clock handiti ndingomugumbezera 6 o'clock chamba mutochida icho ndevhite kana uri mune chamba ende netime dziri netime ndiye dzichaidzoka after bath taura zvako ndatengerwa kutozopfuura ndikaona mari yayo notozopfuura tanzwa kunzi chamba chinodhura ende chinodhaka kurudzira vanhu kuti varegere chinoshoresa futi mwana mabhinya avaritaura zvaanoda avatonichaza ndikudai nini manje vari kudaiwa zona nditaure manje ndisingazotanga kubauraya ndikushorwa nevanhu chamba chamba ndagona kushorwa nevanhu nyemba point yake chaiyo kutaura dzakumuremekuti waita sei urikuputire mbanje unless pandi kunyeberei kuti vanhu vakundiputa ndiwe ukaona kuti urikushorwa nenyaya yekuti unoonekwa kozanga kuti so rangu rinoripota kuti ndizve zvandaite munhu wese ane ziso reredhire anonzi anoputa mbanje ari kuchena 4 days zvangoita ganda rake zvakaita ziso rake nezvakaita ganda rake kukutaura kuti ziso rake riri kuchena saka isangamira padhuze neziso rake mukatarisa mapictures angu handiti akudhara you can see it for yourself kuti munhu ari kukanganiswa nembanje if you want to be vakatoya pachokwadi muchaura musina mafeelings kana tichinga takatarisa mapicha just go back wakarwa nembanje mapictures angu uzvitasakausina you won't be happy handizi saka mapictures achatanga kuona apa anenge apa muchaitangwana zvinhu zvinonaka maplata acho anosiyana zvinhu zvawedzera but waifara here pawaiputa mbanje kana kuti waitsamwa kana kuti waishatirwa waifara but handifari nemafariro andaita ndokufara zvimwewo zvidifferent from that ukafarira kwawaita nembanje kanga kakamira sei kakaribo but chandikudoka ndikudo a new experience hazvina kudoipa
kuti zvinhu zvinyowani unoziva pandakambomira duro sha isi nyaya yako iweyo aiwa sha iwe haisi nyaya yahameki uine doro rake inyaya yajohn nembanje dzake john atanga kutaura nyaya yebhaibheri asati ataura kuti akamira mbanje aiwa I'm trying kuita zvinhu zvinyowani wakatanga kwawakazvarwa wakakura uchikuta mbanje saka zvazvinyowani pasi mira pamusiripitwa magetsi john vanhu vafarira magetsi iwewo wakatsamwa vanhu vakukushungurudza especially iye afarira magetsi iwe chimimba kuti yakakwana mbanje yatakakuita but taura kwaita kwaradza kuti wagomira kwandiri wagomira inenzi kuti wambosiya wewe wacha sei saka muchaguma ndamira rini ndakuti ndokupa mwedzi just man mabhulangu anenge achiri neni chiri kuno but takakubata toita sei takakubata uchiputa mbanje mutongo wako unenge wakamira sei that will not happen judgment iri kwamuri mukada kundimhanyisa vachakoziva kuti ukudziputa kana pachatokona uchidziputa aiwa hatisi kuti tikazokuona ora chidziputa handitika vamwe vako vese isusu wauri kusiya iwo wauri kusiyakumaradai marekezi ndikuya zotiputira muri jainingi menyu pacha mwada kuregera waregera hatiregedzei kunyeba hanzi kugara kwatakaita kwese kuti aita puta kanga ndikumbudza kuti unadzo here wabva mukuputa nguva iyo Bricks rasa kana komo waregera waunorasa bricks waunorasa chamba kanda aiwa hanzi ndarijusa aiwa iyari joni wangozvigona handizozo katika by so doing into discourage kana uri kuzwa kunyara ngombochikuto kunyara kuita mbanje kunyadzisa kuita mbanje john ukuti chi zofana kunyadzisa kuita mbanje unokochinyari zviri kubva kupi john izvozvo uri right here munhu iwowo problem yenyu ndekuti hamusa kubvuma zvandikutaurira aiwa but izvozvo zvawataura zviri kubva kupi zofana kunyadzisa kunzi munhu akuita mbanje seri kumabhanana dzinobhemwa munhu ari nuti hati dzinobhemwa munhu ari nuti unonyari dzinobhemwa munhu mbanje akashaunyari wosa wakupimira kuseri kumabhanana kuseri ndokwakupemera kana kubhema neblambe yake unonyari
What do you want? Saka iyo over 10 years uchidzibhema mai manje wakudzipisa kuti ngomini. Aiwa kurealize hazvina kuipa kuti waona kuti wawandirwa nyasha wawandirwa nyasha taura kushu wawandirwa nyasha because the very day wawandirwa nyasha iyoka zvinhu zvaitika kana zvawamboita kuti taura kushu aiwa ini zvataura kuti ino madzinini Saka zvadi kubva zvaita rubbish. madrinks zasi hapana kana kakampanje karino Kompanje chete ndo dzakaipa. Kodoro racho rakamudzi rakanaka. hanzi ndikusvika iko Taura kwachino. Rakazi rakanaka nani? aiwa it's food and drink. It's food and drink this one. ainana ende is addicted yekuti vanogona kuiregera Ine chikafu chinodhaka. supermarket Wow. Duri. plus izvi vanogona kuregera anytime is addicted ende chinoita kana usinawo unogona kusakuchimwa vanhu madeka nokutorina mutumbo Pakontena hapana food and drink. Pachakanyorwa ndipapa kuti food and drink. Pakatonyorwa kunzi is dangerous to you. Dangerous. Taste the goodness. The goodness. Saka wapenge Wadira mani. vakapinda mudini mulabhichi. Plus chitone tsvina gaya mitsvina yakutesa mudumbu chaita. Kana kuti hausi kuitisa mabhoya mani mari. no Haisi imwe reason. no mabhoya mani akaita mari neni Baby, how's that? kana Zvokurwadza. kusana hangamboita losi nekuti waregera but ukakokera But John wakarekedza kuvhurika. no the problem is zvandikutauraka mufunga kuti zvinhu zvingafe zvakaitika but zvinhu zvitoitika But kuvhurika kunenge kuri padhuze futi. no ndo time yechokwadi the problem with you think kuti ndakapaka chokwadi ndakanganisika brain it's not it umashure iwe ndine basa Wati chii John? iwe ndine basa Saka ndo basa rachero rekurekedza mbanje. Aiwa ndozvifanira kuti uregera mbanje but kupenga unogona kupenga futi wadziregedza. ndo dzakatezozonipengesa idzi Dzanga dzada kutokupengesa maybe. Alright. Iwe wangada penga. ndaimboona zvinhu zvaitika pawaya yangu achafitsa moto zvakanaka Anenge anzwa dzinonaka akutara dzidzeke dzakuti akakuda kupengesa aiwa. Ndo dzinonaka dzacho mbangazana dhiri dzakadzibhema stereka dzakanabaka dzirireiko rawaidayo pakudzibhema aiwa I thought it was going to change me kana anga kutaura izvoti yani. inini chinzwa manje inini ndanditire zvinhu mahara manje handitire zvinhu kuti hanzi just because kuna kuda kufadza next door yangu nditire zvinhu kuti ndidzwe kuti zvinezvi zvinhu zvazvinoposa kundichinja we zvimbise pane imwe level zvinoita zviseka mwavaka Saka wakazvitesta for more than 10 years. abasha Wakazvitesta for more than 10 years. yeah handikusaitira Ya 10 years aripo parwizi. Aida kutesta kuti hapana kumutsa here. 10 years. because inini zvatisvika inini sandabhema nyaya ndidzi ndaiona vaidzibhema ndidzi saka ndida kusvika pa ndida kutsvaga exactly chauta sei chautsvagira mbaki saka inini for amene makore mangani 12 15 14 years sandakabhema mbanje ndatonotika I'm just wasting myself kandisani nazvo zvinhu Saka no to drugs. exactly John how kwa vanhu vanotengesa mbanje unovati chinawo. we should put them in jail or mwere zisimetri pasitrakela
uyu vazhikaya anenge akutoba ayamziiwaizaya vazhizakawaisa mujeri nekuti iwo hauchapita zvaipira iye ndiazisaaona zvakaipa drug peddlers chikukutinje iye kaipita akaenda kusungwa nani ndingokutongera pari ndingazokuti akuse munhuatikujaidze waitsvaga wakurarama vanodzidzira basa unodzoka kujeri wakapenda enda ndingakurambidze kufunga zvese zvaunoita zviri pamutemo 90% yacho zviri pamutemo pamwe zvacho ndingangoridza mbanje chete 100%. Ndakarigidza kambanje ndiri kutaura kuti zviro zvandoita ina nditi besides mbanje unongoti zvikakuitira sei wakuta nguri kutraya kuregera already shuto zvatoita haufanira kuti zvikandiitira zvakaita asabipipipira kuti mudzvanyiriro gweta rangu riripo chitoramba wakagara ipapo sambe ipapo John waita boa regedza mbanje 2018 hakuna kumira boa kunakirwa che asi gweta rako rikubhema gweta racho rikubhema haungariverenga ndopema mbanje taanopema mbanje nautora nemapemere enyonza nyange tikafamba uchanoda kukompeya kuti kana uchikouyisafamba tichionza dzakomana vanokouyisa pamuromo uchibhema nyombeeta unobhema puru unoita sedokubhema kwako unobhema nekuti wazobhema 16 pulls iyo wazobhema 2 pulls zvine basa rei wangobhema 1 wabhema urikubhema kokuita orati puru racho nakuita sekubhema saka John chitipo kalasi mapuru ana maclosing remarks kungwese ndakarohana achikurwa ma2-3 especially chimimba ngaaregererwe mwari andiregerere nendatadzei gozi ndikuti vanonditi ndiramba ngondichiputa hangu ndokuti mwari acha ini ndati ndiwizi ndiregererwe nekuti ndatadzei hapana atadzi apo mundiregererwei mhosva yangu unongoregererwa munhu angada sungwa nemhosva kana uchinamataka unonamatira vanoitange vari kuita sekupikisa vanonamatira vakanga ri maprayers vanoitange vari against program asi iwo kati vandiregerere manje wakutotange ndine zvandatokanganisa kana kuti ameni tone mhosva amunokanganisa kondoregererwe kuita asi wari kuregererwa ndikataura nyaya yangu handitika I don't want kunzwa munhu anotaura zvekutanga ari contract because it's a resolution handiti saka resolution yangu ini handidi kuti ivhiringidzwe nemwe munhu sazvontaura zvingori smart chete it should happen handiti usatara zvinhu zvinosara mashure saka uyu manje uyu handidi dzokera mashure saka uyu manje saka uyu very clear right saka uyu manje uyu akaita sei narida kuita akaenda kudzora mashure unati aregererwei namwari asaramba tifunga kuti nini ndipute mbanje like what you're saying ina handamba kuti ndikuti iwo upute kai kana kuti waregererei asaka tiri kuti saka ndazokubata maoko ndikati nharo dzauri kuita
kuratidza kuti unenge une chokwadi kuti hauchaita sei unenge unenge kuyoda kuti kana inini pachezvangu inini handiti ndotozvidhauta futi saka uda kuti ndingobhilivha iwewe ukawani inini pachezvangu ini ndozvidhauta ndongobhilivha iwewe ukawani yangu ikabhema nesenhasi mangwana kangomuka munhu achitanga achabhema ende achabhema imimi neuchakudzai mazuva acho achiri padhuze iyo wakumbikora zvinhu zvavakutaura zvadoka mune imwe nyika yamunogara mamega yamunoona zvenyu watakaona vakawanda sere kwakati hanchamara tachaputa vatakazoona vachingoputa vachindikutaura uyu akazwa munhu achiti abhati akahaatamusazoya muchimutemutendio point yainotaura ndo zvandachitaura kuitira kuti aiwa iyo kati chadaro wakuitawo kunge kana kusunga handisi kusunga madaro nawaregerere John saka uchasungira munhu mbanje kana kuskrini auchari kuona mbanje padhuze pavo mungasungirika aiwa achimomira yaka John achipedzisa nyaya John ndichaurira ka vamwe vari kumhiri kwemakungwa nevari muZimbabwe nevari wakagara navo kuvataurira kuti nyaya yembanje anaene mbanje bandiri ari kundimanikidza handikwanisa zvangu kuti kana kuti pakabvira babandiri kana kuti ndinge babandira apa handichafara nazvo kutondimanikidza handiri kumanikidza achimwe ona munhu anokumanikidza anenge aita kuti iendakani jose itakudaudautikamutirokumanikidzwa uku kudiscasa ndituda kutowanawo futi ruzivo kubva kwauri kuti wachigona sei mabhinya aripo totozviregedzawo mabhinya atoripo nekuti kubhema ka hachisi chinhu chakanaka kapane munhu akambokura achifidwa nehuse vamwe vatori kuregedza tida kudiscareja chinotokuwadza chihusi isi kuti vanoda kuregedza vagare varegedza pana mwana kuti vakuregedza pana mwana wakaunda kuti pambanja nditi voregedza sei saka ine awanti kubatsira vamwe vanhu kuti varegedze kuti regedza mbanje pamwe peer pressure ka kuti kunzi wakunyara zvafana nditi nemayeza ndaita chibva mbanja nditi probably ndagona kutonyara tadasi anditi pandaroti noka rega nditongoita ngosvingisa upinde pamoya ipa aiwa John waita bhu totenda nekuti imimi niti sine basi asante sana nekuti vanhu varegere madhaki anditi very frank with you handimbofare nazvo anditi saka inokwanika zvinhu zvandifunga zviribhoka just upload me wonditi ndaita zvinhu zvirichi zviribhoo kana kuti zvanzi zvandaita zvinhu zviribhoo nditi hanzi hazvisi bhoo afonza aita sefu ari kuti hanzi I'm fooling them amhezva ndiri kuti iwe It took me 9 days after detoxification. That was you. That was me. Yes. And it? Yeah. And after those 9 days, I came here and I had to spend about 5 months not drinking, not smoking, and it. But I'm hooked on the same things. It's very difficult to swim. Mindset yako yoyo. Mindset yako yoyo. Ndo mindset yako What man. I'm saying is very Saka difficult. yo, the moment yanofanira zvinhu zvakatika kwauri nezvakatika kwandiri zvinofanana is a problem. zvinofanana bosi vanhu takasiyana takasiyana saka iwo kana challenges akasangana nawo pakadzosa zvinhu zvakwambiri kwasiya They are very different. they are different from mine anditi saka ini They are kandaregedza the best, yeah. good yes good to hear that from you
ndikakuona ukaibata mufana wangu kuibvarurira ndiri padheni penyu handipana pana padheni penyu mdai kwani Jojo mukambobvunza Abantu zvinoitika. achaita izvozvo for life kana aiwa nditongobvunza Shuta ati that is for life kana ndakaita doriko nanjadambanje uraiti akandi kutaura vati uraiti ndokuregerwa kwarakaita doro kuira munhu umwe kuti chiro rinosoresa handina kana charinondipa doro noshoresa tira mari yangu ichati kununga chacho hapana kumbobvunza kuti Joshua is for life iwe saka John ukuzwa kutaura nemunhu tidzokera zvawataura iwe chimimba gara exactly ndo same thing zvakuregedzisa chamba ndo zvakaita zviregedza uduru bosi zvinoita sei hapana kana zvazvinoita ndopera ndakundokungura nhabhori mumiri saka zvinoshoresa aiwa zvisoresa chii umwana wanwa cheri inini majika ndopaka ndatone more than 10 years ndakatiregedza asi handazombonyanyoti hangu kuda kubva ndatoti ngomuka chingoti hachanwa waiti uchimwa umbo waona ma zvinhu zvinoitika rinoregedzeka zvaro hai ine anga tiri plan yangu kubva kudhara mangezi ndazodziregedza pandesha ndodziregedza ndodziregedza sei I think this time ndingazoona mukana kunyadzira sei ungazodzisiya saka mukana wakauya nei nedream kadream kanga rikasosa